Hello, hello, guys. Ndatsoka zvakare nenyaya ya deputy head boy wepa St. George's College. Uyo wekuita tsaona nezuro maneru muna Harare Drive. So, pa information yandichangu gachira manje manje, zitare mkomana uyu anonzi Ashley Musende kwa anga ari deputy head boy pa St. George's College. Uye aive upper 6, inova form 6 pachikoro iji. So mafiru akaita mwana uyu anorwadza zvikuru. Akashaika nezuro maneru, mushure mekunge motokari yai driver, yaita head on collision, netrack yenyama yekoala meats, along Harare Drive kumaubra. So vanotaura vanoti, Ashley uyu akange achibva kuchikoro, achango chaisa. Uye akange achango pedza kunyora bepa rake rekutanga remamwe ma final exams ake. Mind you, Ashley uyu akange ari form 6, so izvi zvinoreva kuti aya akange ari ma final exams. So Hans Ashley aiita car racing with another student wepa St. George's College ipapo. So Ashley paakaedza kuovertake, ndopa akanoti achinopinda mutrack ne mota yake ndokufira ipapo. So zviri kunzi truck driver uyo akadhumana nemotokari ya Ashley akasurvive tsaona ii, asi makumbo ake ose akachikoka chikoka zvekuti ma doctors anoti haafe akafamba futi upenyu wake hose. So ndinoti vedwe chikairai makangwarira mumigwagwa umu, November uya atotanga. Rest in peace, Ashley.